ndokuti ndikazise zvinhu zvangu ndikazisana vadzoka futi vaenda kutapidza kicheni yambuyo wavo ndobva yacho yacha kudaro mapurisa akabva auya kumaturu dzeusiku ndotora mwana vakaenda naye kupenharomwe vakati tatadza kugara nemwana vari kuita zvacho kutomutata vaendeswa kutare rimani kuti rimani akaenda kukoti akazara kuita madhokuta mairi madhokuta mairi akaona mwana nenguva dzakasiyana mwana akazoziva ada kuoneka nadhokuta wechitatu kuharare mwana ndokuendeswa kuharare akazooneka nadhokota vazozosewa pamutara ukozipirwa kwatakaita mwana tikazi kazisa chivanhu chiri pane chii pane mwana asi kusvika pane zvino hapana kana chimwe chati chagadzirwa zvadzoka futi pane mwana aenda penharonga ndakafonerwa asi dambudziko riya ratanga yakutore mwana ndakaenda ndikanyongerera mwana ndikauya naye kuno tagara vati todzoka futi kupenharonga akangosiya anyora pa akatenga dini ati musanditeera ini ndaenda kupenharonga kutomona nhasi auya namukoma wake kuno kudai saka chati chichiunesa mwana chii mwana ari kuti chiwanhu zviri kubata paari ndozvirikunyoka chiwanhu chii yemizimu yemumusha mudzimu wemusha mudzimu wemusha uri kuti udini manje kuti kurira machira tsvimbo zvinoti sekuru vaita zvekurapa negona ane akata munhu acho akatodzipisa akuti zvasvipira zvasvipa zvinhu alright saka ini isusu kuda kuti tikubatsire ipapo isusu rubatsiro rwatinokumbira ndehwekuti isusu tese semhuri tione kana vanoita zvekubatsira vakanaka vamunogona kutipawo kuti vabatsirei musikuita zvekutaura mazitengai tsvimbo tengai jira sai akata saigona munozviziva mumusha menyu handiti chiri kuchiitika ndechekuti vanhu vemhuri vambva varegerera imwe mwana ndiwani mwana ndiwani izvi isaka wamwamuda kuti ari pamberi ndiani because imimi gadzirisa izvi zvinhu zviri pamwana ndii asi uye mhuri vachiziva kuti ndo nyaya iri kudii iri kugadziriswa because chinoitika kakwana vanhu vari kutiza vari kusaidzi kutiza kuruita wani handi wamwe wacho havana chokwadi muzviziva wamwe wacho havana chokwadi nezvamuri kudini nezvamuri kutaura izvo vasina chokwadi nezvamuri kutaura waruda pakuti waende wonogutsikana kuti zviri kutaurwa zveshuwa ichokwadi here kana kuti manyepo handizvo ndizvo because imi mamutangi kuti vanhu ngatitenge machira ngatitenge gona ngatitenge chii ngatitenge chii handi vanhu vasumboziva kuti zviri kutangira papi zviri kubva papi zviri kuendera zvinoda kuti mhuri yese kairipo handiti yosvika yogara yotaurwa kuzi araiti ari kudiwa here mwana izvozvo haupindirika ndati mwana ari kubudirwa here ayo asi wakambobudirwa here paari kubudirwa ari kuti chii achiti ndini ani sekuru akabereka baba ani zita rake William Nyauri William Nyauri azi ndikudei kigona tsvimbo nemachira neakata gona rei gona
haishandiswa. makona harisi wanika, makona akasiyana, akawanda makona. Sekuru akainawo makona. Akaine gona rechii sekuru? Akaina rakaende. Rakaende. Ndichaziva kuti zvaigara nababa. Aiwa. Baba Kawara. Baba kunze simukai baba. Wakunze. Baba gona rasekuru riri. Ndakangozvisirwa zvakati. Riri. Rakapwanyika. Panyika. Raka tiri gona racho. Madenda aya. Rakarini dendera. Mafuta. Aina mafuta. Saka paka rakatsemukira pai. Mumba. Mafuta acho vaende. Hana kuti magozi panenge ndinoite Parakambotsemuka ipapo. Mafuta acho akamboendepi? Kusaziva because zvanzi ndori mumba mavo. Aiwa, kusaziva kuti pakachengeta chika. Zvanzi ndiri mumba mavo. Mukoma wangu ndiye akati atwa kune zvinhu. Saka vakazviona. Pane ari kwera. Ndiana. Right. Chimbobudai panze mumboende panze apo. Ambovhenekwa. Mumboone kuti kana chikwanisa kuburitswa, riburitswe ritaure. Mumbozwe kuti zvamuri kutaura muruziva here zvamuri kutaura kana zvamuda kuita ndizvo here kana kuti kana mati akambobudirwa anofanira kutobudirwa. Saka iwo noita zvavanoita kuti abudirwe. Mochibvunza zvese kuti nyaya chaichai yedu iri pano. Mubva magairwa kuti chiita izvo, chiita izvo, chiita izvo. Wezva wamuita zvo izvizvi imwe nyaya inokwanisa kunge iri kunde kuti pamwe gona romuti rakatsemuka pana wakaba unavo gona nedende munoziva gona nedende munoziva kusiyana wacho Muslim. Saka muri mamuzi. saka izvizvo zvamutaura Tozvitaura ndinogona kuti rakatsemuka tsemuka zvaive muchirwu. Saka mvura kunaya kwaininda. mhuri yenyu yese yazviziva kuti ndimakachengeta gona iri Kuzovataurira kuya kwavaita. Mwana wamudiri. wasati wabudirwa mwana asati abudirwa wanga uruzviziva kuti ndini negona. Bambo wacho waizviziva. Sekuru imimi nabambo muri tu ndimaiziva ko imwe mhuri yese yaiziva yaizviziva. Sekuru munoitwa muroyi mumhuri kana musingazvizivi munoitwa muroyi nevana wese ufanga kuti sekuru mapedza vanhu nekutakura chinhu chamusingazivi. Ini kuziva kwachinoita sekuru munhu anorapa kana kuti anoroya handiti paanofa handiti zvinhu zvake zvese unoenda nechii nezvinhu zvake. Hapana unosara nechinhu chemunhu anorapa kana kuti anoroya. Zvese zvinopinda muchii. Kana muri kuti mudzimu uchazosumudzwa futi wekurapa mumusha unochisumudzwa futi motaurwa zvimwe zvekuita mudzimu uona paunodii paunogara. Ndozvokuti muri munhu airapa mumoendesa zvinhu zvacho zvairapa nazvomosara nazvo handi nhaka kai kona nopiwa nhaka ndara unopedza muri mudhara gona mudhara harichengetu sebhachi ba ura mudhara gona rine mutongo yaro uruzwa bambo rine mutongo yaro bambo mafuta anga ari munoza ndei angarei saka maichengeta mafuta muingei akamunaruta pamwe murapi wacho aitoti mafuta iwawo every morning waito achidini achizora kana ada kudaidza mbuya kana sekuru uri pari wodini wozora woti ini mamuchazviita here sekuru musasondochengete zvezvese vasekuru unobva machengetesa nezvinorukutisa mwiri urikutisa mwiri chaiwo mazuva sekuru sasochengete zviro mazvo tisingazivi chiendai panze mumbotaura kuti chimbori chiichi mobva mataura musasiye mazvokuti gona ranga riri mumusha because kana makwanisa kusara negona kotumwe twacho twairapiswa bhasiketi riri rakaora ndara unezvakaona ndara
une zvakawanda zvoidazvo kuriisa zvinhu zvese apa zvinokanganisa machira chaadisi ekutanga uripi mukona mukoma wacho wakaenda kupi kutodhistribhuta zvinhu zvenganga kuti wakaenda mabhisiketi kana mutoziva kana ari mondoroka mamutoripa pamaifananga muri because right now chakati atore machira chii akatora machira asi akasiya gona sei iyo kudhara ivi bambo munhu ane jira handiti jira hariiswiri munhu asina mudzimu saka akaritorere jira achisiya gona bhazi rego kuzvarakabuya kudhara izwai kudhara taurirai mhuri yechokwadi wana awa wese ava waziwe kuti sekuru wavo wairapa anga ine chakati nechakati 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 chakati china ndingi chakati china ndingi zviro zvese zvamakagovana senge muri kugovana mombe zvosai zvive panzvimbo 1 gona nemachira nechinga zvive zviri panzvimbo 1 zvozikanwa kuti zviri kupiwa ani saizvo muri yeyu zviya akazi ndiye muda kotora machira mundoro ane makore mangada mundoro ko kana akatora machira yaobva ashandisa kurumba shawira sekuru rikurapa ndosaka muri kuona ari kuda kuti zvasvipa hatichazvidipa zvasvipa iwe nemudhara hatitoshambisi mudhara ukarara mumba mako wakarukanda hakata ungarukandira hakata nzei mudhara urukanda hakata mubhedhuru dzega anyway endai panze mutraibudini batsiwa kana mabva pamunotaura zvakamira sei tokutsvagirai kuti kana munoda kuti mwana uyu zvatipuruvwa ndo zviripo tochikubatsirai kumuita sei Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,